kulendi gore rinera kudyiwe rinopisa ndadzoka kunochibvondora haina nditombosekerere zina nebasa resanhamangwana right. Channel yaComrade Traore irikutanga yayekwa panapa. This is the situation. Ndawangomuka ndichiona message yakanzi morning comrades, Comrade Traore is fit and safe. We will update you soon on what was taking place. Urikuzviona ever since iwe even kana chiri chirungu cha Traore tochiziva ndenda singazive chirungu cha Traore panapa. Comrade and friends, this is Traore, right? Anditi mazona totozviziva zvese, even the way inotaurwa nayo naTraore tinoto understanda zvese kuti kana munhu akataura so uyu ndi Traore uyu haasi ani mazona. Even maadmins emuchannel yake vacho we know their handwriting. Kana vakutaura kuti munhu is fit and strong iye munhu akatorwa, what does that mean? Chiri kuda kungoitika panapa ndichangoti pane information ichatanga kusendwa in that channel. Handisi kuti vanhu tizai, handisi kuti vanhu itai sei, but ndiri you must be very very careful. I tried to call him several times. Ndichaunzwa kuti aufa kubva musi wanzi asungwa, cause inini normally zvatinoita panapa tikataura naTraore panapa it's one call. Anobva atodaira, hatisi munhu wekuti Traore anoswera achitenderera kuti akaona kana call yangu anombofunga kuti ndozodaira here. Anodaira ipapo ipapo chero ane zvaari kuita, chero kana ane zvaari kuita anobva atozoreturna call. That's Traore for you. Haasi munhu wekuti anotenderera kudaira kana kuti anozonikirira time. Handiti muri kuunderstanda zvinhu zviripo. Obva wazongoona kuti munhu iyeye unzi haasi kudaira call. Zvinoreva chii izvozvo? Because vanga vari kupindura nyaya iyi iri kunzi this guy in the video is popularly known as Traore has been arrested. He is at Central Police Station and I hear the security from the president's office vari kutoda nezvake. If anything happens to him, just know that Zvigananda are at it again. Muri kuzviona. So inini I'm suspecting kuti Traore vanogona kunge vakatomubolonja, vakatomuita zvese. Now vakutaura kuti he is fit and strong. Kuti kudii hatisataona statement from ZRP, hatisatanzwa anyone ati afambira nyaya dzacho akaenda kana kuti kuCentral Police Station kwacho kukanzwa zviri kuitika. Hatisatanzwa kuti ora since kana kuti munhu anzi asungwa todaunzwa zuva kakuti achaenda kukotini. That's the next thing chatoda mapurisa vese vana basa ma-arresting officers. Munhu kana chinge akubata kwakufanira kunge uchienda kukoti, that's the next step. Kana wapedza kukoti upiwa mutongo wako uenda unovharirwa wogara ujeri. Ndo zvatoziva isusu, but kwete zvokuti toramba tichanga tikutenderedzana kuti munhu ari kutonzi akatorwa nezuro netime dzakatorwa dzedze 10 onzi up to now zvingonzi munhu is fit and strong. Tichakuudzai zviri kuitika, zvimbori zvii zviri kuitika zvisingataurike zvisingaudzwa neZimbabwe. Because isusu what we know kuti munhu akangonzi abatwa anofanira kubva angoita se obva pangotaurwa update. So muri yeZimbabwe be very careful pane nyaya dzekwaTraore. Munogona kupedzera matodzwa kuti ari bo ari chinchi ndicharamba chinga kuupdate ai pakauya pakasendwa something or anything chefake pachinzi chakachika ndokwanisa kukuudzai futi because I know and ndoziva zvinhu zvizhinji zvakataura nezvazvo and tino research. Don't worry about that. Tine tuma application totinoshandisa tikangoona kuti pasendwa something ichichi tinongonoskana mu WhatsApp channel yake iyo totokuudzai kuti ichi akachiposta kudhara or something else. Ndo nyaya iripo. I don't know kuti vari kutry kuda kunyazokhavha chii, because nyaya imwe hombe yatinoda kunyazonzwisisa nekuziva kuti mhosva yake chaiyo mukomana uyu ndeyechii. Yes, of course ari kusapota uyu VP Chiwenga, ari kusapota he is a supporter. Even iwe unogona kungosapota munhu uri kungoda kungosapota kuti ndinginomufarira. Hatifunge kuti zvinhu zvokuti zvingatonzi munhu zvatokupinza muna taisireva kana zvatokupinza mutsekwe ndezvozvo. Chii chakadaro ichocho, because isusu kana tiri vanhu vekuti tiri kuziva politics izvi handimbofanira kuzvikangana and I will keep on repeating this and this over and over again. President Maso Mnangagwa vachipinda pachigaro paya muna 2017 pakabviswa vaMugabe vakagara kutaura kuti zvone nyaya freedom of expression zvaizvo zvekuti vanhu vanenge vachitaura it's now open. Vanhu ngavataure, vanhu ngavasununguke kutaura zvavanoda because nyika yakasununguka. Saka nhasi tikazoona kuti vanhu vakuda kutry kuda kuti taura kudzosa zvaitwa panguva yaMugabe, iwe what was the purpose of removing Mugabe from power? Kana makuda kuti mauda kudzosa zvinhu zvakaitika panguva yaMugabe, ndakaona vamwe vafana vari kutogadzirawo kavaka organization ngekuti hanzi toda kufamba tichirova vanhu vaise vanenge vari kuoppose hanzi anti presidential zvezve. Saka wese anenge abuda achingunzi aoppose toda kumurova. Iwo ungabuda uda kurova munhu ari kunzi aoppose, iye munhu wacho ari kuti siya vanhu vaoppose. If you go kuPrickup Farm, if you still remember, tikaita flashback pane imwe yaiitwa ikoko yekuti vanga vakasangana nema MP yes nema senator veka opposition nema councillors kuPrickup Farm vakatotaura zvakati the duty of the opposition ndeye kuti varambe vachingo opposa so that vanhu vari mu ruling party vanoramba
vachiita straight vachienda mberi vakadaro. Tozviziva kuti munhu akatanga kubudisa mamwe mafaira, but when at the end of the day let's assume kuti zvinhu zvakutaura ndezvechokwadi. Kana vanhu vacho vari straight vanotyire kuudzwa zvekuti ningiwo ndiwo uri kutengesa zvinodhaka, ningiwo ndiwo uri kudai so. Zvinofanira kurespectwa izvozvo kuti munhu atozvitaura panofanira kugadziriswa, because hatichadi vanhu vanoita jema newadya. Iyi yato pandemic crisis chaiyo iripo yekuti tatotadza kuti zvogadzirisika sei panyika yeZimbabwe. Saka zvokunzi munhu andizonzi ataura zvaataura otonzi akunoningina, zvakakosha kuti tingoziviswa mhuri yeZimbabwe ikaziva. Nditi zvinonzi kuziva mbuya hudzwa. Kune vanhu vakawanda vasingazivi kuti vanenge vachiita zvimwe zvinhu nekusaziva. But for example, matora munhu, not just a munhu but an influencer in terms of this political game, anofanirwa kubuda achitaurwa kunzi mhosva yaari kubatwa nayo ndei, zvotariswa, vanhu voona, vanhu voziva. Even vana vanotoziva ramangwana kuti izvi hazviitwe zvinokuti ndo zvakaita sei zvakazosungisa Traore gore riya. It's very important. Now I don't know why vari kuswera vachipedza nguva vachitora mafoni evanhu vachinyora kuti zvoni comrade Traore is fit and safe. Pakuita sei kwacho? Fit and safe ngataure. If he is fit and safe ngavamupe ataure voice rake vanhu varinzwe atuti hey morning comrade and friends, this is Traore, I'm fit and strong. Ndo zvanofanira kubuda achitaura, kwete kuti tibude tichiudzwa kunzi munhu ari fit and strong nomwe munhu watisiri kuona face yake anenge akamira paighost iri munhu ari kutiudze. Kuna kuti mutanga muri kutiudza information yemunhu akafa. Chii chakadaro ichocho? Now pazobudiswa imwe posts, zvinhu zvese zvingori zvekubikira, zvatoo zvimuforimbo, zvese zvemakunda zvakutoiswa musasatoterere, zvatoo zvekupenga. Hanzi let us stand for Traore. General must not relax on this one. Malcolm is just fighting for a better Zimbabwe, nothing else. If we stop corruption, I don't think you will see him anyhow. Free Traore. Uri kuona nyaya dzacho dzave manje. Vauda kupinda unzi hey general must chinji nyaya even kana iri nyaya kuti pari kuudzwa general. I don't think kuti general vacho vanofollowa WhatsApp channel ya Traore. I don't think so. Kana munhu ane word kana kuti ane ngini yekutaura kuti ada kuudzwa kuti general must do something about Traore, must help Traore kuti abude, zviri simple zvinhu izvozvo, hazvimbonetseba, zvinofanira kungoitika ndichengodai so. Handiti mati general must do something about Traore. Simple. Torai manhamba, munawo ma-emails ekuma offices kwavo, munoenda ikoko kuma munhu mutapa offices kwavo moisa ma-messages kuti you must do something about Traore, ko muchachinyoshamisa chiko ipapo chachikisa. Pane kuti muya muchingonyora in the same nickname munhu. Unongoona kuti pari kushandiswa psychology isina nebasa rese varida kushandisa. Count intelligent, muvangwarire vanhu ivavo, muvangwarire. Musazoti handida kukuudzai, handisi munhu wekuti ndinokusiyai muchingoitiswa zvinhu zvese zvese. Please. Ndatopedza nemi. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian.